Apa ukasadzidza apa auchadzidze futi. Ukasangodzidza ipapa patitori apa, kudzidza kwako futi kwakutonetsa auchatodzidze futi. Hama yangu, chikafu chiya chaunovigirwa warwara ndio chikafu chaunofanira kugara uchidya usingarwari kuti usatosvika futi mukurwara macho. Uri kubata nyacho? Ere nyatsodzukuru mupabati. Chikafu chaunovigirwa uchipatara warwara ndio chikafu chaunofanira kugara uchidya usina kurwara, usati watorwara futi, kuti usasvika munzvimbo yekurwara yacho iyoyo. Matsvagira aunoita mari uri pamawani ndio matsvagira aunofanira kugara uchiita mari usiri pamawani, kuti usatombopinda futi pamawani acho. Tiri kubatana rini? Mumwe tiri kubatana bhobho, hapana ari kusara. Chikafu chaunodya warwara, chaunopiwa warwara chii, ndio chikafu chaunofanira kugara uchidya usati warwara. Matsvagira aunoita mari uri pamawani aya ndio matsvagira futi aunofanira kugara uchiita mari usiri pamawani, kuti usatombopinda futi mawani acho. Madiro aunoita musikana uchimufimba ndio madiro futi aunofanira kugara uchimuita muroora kuti lavhu yacho igarika. Madiro aunongoita musikana iyoyo uchimufimba iyoyo ndio madiro futi aunofanira kugara uchizomuita wamufimba, wamuroora, wanaye padini. Magezera munoita aya muchida kuti tikuonei, tikudei isusu sana madzibaba echidumbeni, vanasekuru gogo. Ndio magezera futi amunofanira kugara mazichingoita kana maroorwa kuti mba ichigarika. Apa munhu angagara nemunhu ane svina, ini chikuona uchifamba paunenge wakachena, ndakuroora uchageza. Aiwa vana mai, magezera makangoita yaya tichikutanga kukuona yaya, rambe muchigeza seizvozvo. Musangogeza muri kudzimba dzenyu kwawabereki, moita kunge wabereki uyu ndokune mvura. Geza chero nesipo yekuwachisa iyo green bar, geza nayo. Kwete kungozogeza kuti ndoda kugeza chete kana ndazodai. Aiwa, ngatigare tichigeza, hani ndizvo, ngatigare tichigeza. Magezera aunongoita kumba kwenyu ndio magezera aunofanira kuita futi pano. Ndakuroora, handizvo. Usati nyadzisa mane svina. Mazi mukaka anofamba achidaiso mazi. Sara hembe mukaka kudaiso kudai. Patori musikana unongoifamba aiwa. Kungodonegwa nenhunzi, kungodaiso nenhunzi unoita kunge watoita kuti ameno. Hembe kungodaiso kungoenda nayo kumvura kuti kamvura udza sviba yadai. Pari mai moita 3 days nehembe. Munhu wekuti vatana dzomachira. Nokugeza. Aiwa, ngatigezei. Manamatiro aunoita wakutya kufa ndio manamatiro aunofanira kugara uchingoita usati warwara, usati wamboita tsaona, usati wasei, kuti usasangana nematambudziko nemiidzo yakaipa yakashata. Gara uchinamata manamatiro aunozoita wakutya kufa. Manamatiro aunoita wakutya kufa yaka ndio manamatiro aunofanira kugara uchitongoita usati watombosangana kana nedambudziko rekuda kufa. Ukangodaro chete zoti uchapindi padambudziko, ausviki futi kuti uzive kuda kufa kurufoma tsaona asisanganiwe. Ngatigare chinamata pese patetiri semanamatiro atoita takutya kufa chete. Mwari chichi, ngatigare tichidaro. Tinokutendai. Stay creative, subscribe, share and like.